Maswera seko Mr. Landman. Taswera waswera seko naye wemandebwe. Kwa kufana nasi kudai kwakanaka ere. Asi wauya nemari yangu ye5 months ere. Waezo clear ere chikwara chako charende. Nasi life iri nanewo Mr. Landman sokyo. Kundauya kane zvinhu zvinogona kubhadhara rent ye5 months yenyu. Zviri equivalent ka. Okay. Chii chocho Ndauya nefishi ka. Idzi dzirapa idzi. Ndauya nemuramba, mabhrimu, mwika tiger. Ndimbovafura kachikwereti cherendi yenyu ichi nemabhrima. Iwe ukuona ndichipfeka fish here pana ndichipfeka miramba. Ufari magetsi ati kushandisa anoonekwa kurwezi here. Kwari kubva unorawo. Usada kundijairira mama pangu panapa wanzwa. Iwe. Asi henyu murungopopota Mr. Landman, but ndatryawo ndaedzawo kuda kubhadhara. Handisi kukwanisa kubata cash, but ndikukwanisa kubata maproducts. Saka zviri nani ndikupe hangu maproducts. Mozospina motengesa imi, mowana cash. Tangu kakuletirana hove idzi kuti dzinoita marika. Tobuda na Mr. Landman. Iwe, ndoti mwaneyo manje kunotengesa hove dzako imi kundiwane mari yangu yerendi. Ina uchisaiza mpa newewe. Zvakasiyaneiko naye Mr. Landman. Fishi imari futika. Ufari kuita zvindevhu izvozvo watowa munhukore. It's okay mdara. Munongopopota henyu but chimba chenyu chakatoshatawo futi. Iwe chibuda munamu, buda mupamangu. Undisaiza, buda. Musoro unenge fishi dzauya nadzo idzodzo. Baba Mande. Baba Mande.